Sonja Madzikanda, ex-wife waWickno Chivayo, a business philanthropist, panguva inoyi haasi kudzokerawo mashure. Madhimanzi aari kuda panguva ino haana kumira fine, haana kumira zvakanaka. And on the other hand, tiri kuona Wickno Chivayo ari kudojamugawo zvake, anouya achiita mapost, anouya achitukirira, achinyatsoratidza kuti ari kumudzikisira, anoita zivhu. Sonja akanga asiri mukadzi wake. Ndoti pasubscribe akapawo like on the bell icon. Muzana nhasi tiri kupinda nawo iri kuda nyika ichinzi seWickno's ex-wife Sonja Madzikanda is officially not playing any games. She's demanding a $25 million lump sum, 7 luxury cars, including 3 Rolls-Royce, and properties from Glatwin to Santon, as well as $40,000 in monthly spousal support. She's seen the giveaways, and now she's come for a portion. The deadline is set and the clock is ticking. She wants every cent as soon as possible. Ndo mashoko ari kuda panguva inoi ari kutaurwa right now naSonja. Atiri kuona kuti nhasi uriwo musi wa26 March, it is the deadline. It expected kuti Wickno Chivayo aresponde aiwa kune mademands ake. Madevelopments ari kubuda panguva ino atiri kuona kuti the situation aiwa yaWickno Chivayo aiwa pamwechete naSonja yava very very volatile. Tatomboona another headline rabuda muNewsday rakanzi Sonja slaps Chivayo with $25 million divorce claim. Iri panguva ino the whole country and the whole nation yakamirira kunzwa kuti zvichapera sei. Panguva ino kunokonzi Sonja anyasi kuziva kuti vanhu vanoda kuenda Wickno Chivayo vanhu vane mari, and panguva inoi achidimanda these claims semadivorce claim. Zvinozobuda pachena kuti anyazozwa kuti Wickno Chivayo aiwa anopa vanhu dzingava dzimotokari kana mari kana zvimwe zvakaita sei, anoita matrips ari lavish. Panguva inoi anenge ari masense kwaari awa. Ameno regai timbonzwa kuti zvichapera sei. Pinda comment section medu dzamafungiro enyu moti kudii pamusoro pechiriko ichi. Musana subscribe or like pamwe chete nokutonga bell icon.